Viva, Viva Africa TV, Viva. Oh my God, oh my. Oh my man. Oh my God, oh my God, oh my. Oh. Baby's out. Yeah, we baby. Yeah. Listen. Andrew Bo. Oh my man. What you go on, man? Chi. Manza. Which you make, my bro? No Zura. Ah, my bro. Oh. You kiss myself to go all of Zura, my brother. Oh. Ndozo kana mbudzi yacho yatinoura yatinoti tidye zvandinetsa manze zvandinetsa bro pachine zvinhu zvikakunetsa usazviurayi mwangu ndatotenga mushongo wacho wemakonzo usazviurayi kana mana usazviurayi mabro ndokumbira usazviurayi ako da kuzviuraya zvimakonzo izvozvo usazviurayireko izvo zvimakonzo zvacho zvandinetsa mumba saka ndakutotora mushongo wamakonzo ndodazviuraya zvimakonzo kuti kwakutozviurayi iwewe chupeti wewe wewe chupeti. Viva Africa TV, Viva Africa TV.